Text and that's Luke chapter 5. Luke chapter 5. Luke chapter 5, verse 6. When they'd done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they called their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled the boats so full that they began to sink. When Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord. I am a sinful man." For he and all his companions were astonished at the catch of fish they had taken. And so were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partners. Then Jesus said to Simon, "Don't be afraid. From now you catch men." So they pulled their boats on shore, left everything, and followed him. Mwari wako udzwe nekuda kweshoko ravo. Irene, you're welcome. God bless you. Nyanda bata ndofunga it's a common scripture. But nyanda titaure nezvaima neranhasi. Yet they left everything. Prophet Mwanyenyeka, may the good Lord bless you. You're welcome. They left everything and followed him. They left everything and followed him. It's quite strange. They were fishermen. Ati yavo nepfungwa yavo yanga iri pakubata hove zhinji. But the day when they catch a lot of fish, they caught a lot of fish, they left the business. They left everything and followed him. Vanosirei kobasa ravo kana raita zvakanaka. Vari kurisirei kana vabata hove zhinji. Bible rati vakasiya zvese vakatevera Kristu. Kuti vati vane muono, vane maonero avakaita kuti chakonzera kubatwa kwezhinji hakusi kugona kuredza kwedu, haisi right time yataraura, asi inhau yekuti murume uyu wataura shoko. Cast your net unto the deep. Let your nets down. Ndokubva vabata hove zhinji. So kubata kwavo kunokonzera kubatwa kwavo. I'll repeat. Kubata kwavo hove kwakakonzerawo kubatwa kwavo na Kristu vakaenda naye. Kuda kuti vane chavakaona mumiracle iyoyi, vane chavakanotisa, vakaziva kuti chakonzera kuti tibate hove zhinji ndiye ataura shoko rekuti cast your nets unto the deep. Cast your nets unto the deep. Ndokubva vabata hove zhinji, ndokubva vasiya zvese, and they followed him. Now uya ndinayo mangwanani anhasi ndiye kuva nemaonero anokupa kuremekedza Kristu kudarika zvimwe zvese, anokupa kuziva kuti kuendeka kwazvo nekunaka kwazvo muupenyu wangu, it's all about him. They left everything and they followed him. Nyangwe zvanga zvafamba zvakanaka, miracle yaitwa pabatwa hove zhinji, but vakaona kuti uyu muromo ndiye wekutevera. Hatingatevere kuwanda kwehove, hatingatevere zvizhinji zvatiinazvo, zviri nani kutevera Kristu. Nekuda kwekuti ndofunga vakatarisa kuti their nets began to break, but vakaramba vaine testimony hombe yekubata hove zhinji. Although their nets began to break, but the catch was so big. Their nets began to break, but vakabata a large number of fish. I remember ministering this text. A breaking net rakabvaruka harigoni kuramba rakabata hove zhinji. Kureva kuti vane maonero avakazviita kuti chakonzera kuti tibate hove zhinji, nyangwe net ranga richibvaruka, ndiye ataura shoko. So nyangwe net redu rasangana nechallenge yekuti harina kusimba, but nenyaya yekuti iye ati kandai mambure kwakadzika, zvoreva kuti simba harisi kubva paneti, but simba reshoko rake rakonzera kuti nyangwe mambura akabvaruka agone kubata hove zhinji. So mavari vane kuunderstanda nekuziva kuti picture iyi ipicture yeupenyu hwavo,
kuti nyangwe isu tine machallenges akawanda muupenyu, asi tikafamba nekuda kweshoko rake tinobuda with a great testimony. Nyangwe tine vanhu vanorwa nesu, nyangwe tine maenemies nezvinotirwisa muupenyu, asi tikangofamba nekutaura kwake neshoko rake tinoramba tine testimony iri outstanding. A breaking net haigone kubreka a record yekubata something great or big iyo ichibreka, but a breaking net ndo iri kubreka record, which means in my life, in your life, muupenyu wako nemuupenyu wangu mudikani, nyangwe pane zvinhu zvinotita breakdown, nyangwe tine vanhu vanotiataka nekutirwisa, nyangwe kune masystems asiri kuda kusimuka nekubudirira kwedu, but nekuda kwekuti takauya nemoyo wese kwaari, takauya tikabatira paari pashoko rake, muchaona kuti tichava ne breaking news. We will break a new ground, we will break a record. Isu takaitwa breakdown, zvoreva kuti mukurwadziwa, mukunetswa nemukurwiswa kwese, chinodiwa naMwari muupenyu hwedu chinoendeka uye chinobatika. A breaking net break a record of a great catch. Zvoro zvisingagone kubatwa nepfungwa dzangu, nekuronga kwangu, nekungwara kwangu, nekuziva kwangu, zvinogona kubatika muupenyu hwangu nekuda kweshoko rake. So handiziva ari kuataka upenyu hwako, handizive chinokonzera mabreakdown muupenyu hwako, breakdown mubusiness rako, breakdown murelationship yako, but shoko raKristu ukaritenda ukabata pariri, ndaona zvisingafanirwi kuonekwa pauri zvakuonekwa pauri, ndaona zvisingagonekwe neneti rakabvaruka zvichingoitika bedzi nekuda kwekuti vanhu vateerera kutaura kwaKristu. Pane zvinhu muupenyu zvokuti ukatarisa unotoona kuti ini ndakaitwa breakdown in this area, business rakaitwa breakdown in this area, vanhu vakamukira vakandirwisa pane zvakati nezvakati, but still something good, chakanaka chiri kuoneka muupenyu hwangu. Mabreakdown akawanda kudaro, asi favor nenyasha dzaMwari hadzina kumira kuflowa muupenyu hwangu. Handizi wandi kutaura naye mangwanani nhasi. Unogona kuzvipupura izvozvizi like a net that began to break, kuti mukubrekwa kwenet wova handina kushaya. Mwari ngaakuwandirei nyasha mudikani, kuti breakdown iriko, maybe because of COVID, breakdown aripo, the breaking iri kuitika muupenyu hwako, you will come out with a testimony, you will testify the goodness of the Lord. Why? Nokuti shoko rake kana warirarama, wafamba mariri, wateerera zvaataura, nyangwe kune zvinobvarura maneti, ngazvingoziva kuti iwe ucharamba une testimony mumaneti ari kubvaruka, ucharamba uine testimony mubusiness rine breakdown, ucharamba une testimony in whatever chiri kurwiswa, a breakdown iri kuuya against your life. But one thing I assure you, the word of the Lord will sustain you. The word of the Lord will see you through. Ndo zvakapa varuma to leave everything. They left everything and followed him. Kurati vakaona kuti shoko rake, nyangwe uri net rakabvaruka, shoko rake, nyangwe uri chinhu chisingapiwe respect even in society, but kana wamuva kushoko rake waenda deeper kwariri, you come out with a testimony. Bible rati they called their partners, vakashedza vamwe vavo, vakavabatsira, and they filled both boats. Iwe une net rakabvaruka, uchabata hove zhinji to an extent yekuti uchashedza vamwe. They called their partners, vakashedza vamwe, and they filled both boats. Uchava of help to others, iwe une net rakabvaruka, uchashedza vamwe kumhemberero, kumafaro, iwe une salary yakadaro, nekuda kwekuti uchasangana nedzimwe nyasha dzaMwari pamari shoma yaunobata. Zvichida chinokupa breakdown isalary, ukaitarisa needs nemademands aripo, chinhu chekuti ukatarisa unoti naye Mwari, ndinorarama sei?
naye Mwari tarisai mutoro neresponsibility yandakatarisana nayo. But I've come to tell you, a breaking net break a record to an extent yekuti they called their partners and they filled both boats. Vakawana ropafadzo yakaita kuti even vamwe vanhu vagone kubenefita. They filled both boats. But zvatangira papi pane varume vane net rakatanga kubreka. A breaking net rakabreka a record of a great catch. Ndo zvakapa Peter nevamwe vake to leave everything and follow Jesus. Why? Nokuti zvazvinoreva zvinongoreva kuti kana iye ataura shoko rake, no matter vanokumukira, no matter ma situations anokurwisa, you will come out victorious. You will come out with a testimony. The blessing of the Lord will become your strength. Ropafadzo yaMwari ndo richava simba rako. Uchava ne testimony, uchava ne favor yekuti you can be of influence mu community, mu family kwaunobva. Yet vanhu vakakutarisa vanoona zvikonzero zvinoita kuti usasimuke, asi vachishama kuti uri kusimuka sei. That's the blessing of the Lord. Kubata hove zhinji nemambura akasimba kunongoita kuti vanhu vati aiwa mambura avo akasimba saka vabata zhinji. Asi kubata hove zhinji nemambura ari kunzi they began to break, zvinoita kuti vanhu vanetseke. Naivo varidzi vemambure vanetseke kuti we didn't lose fish, tatobata dzakawanda, yet tine net raigona kukonzera loss. People can rise against you, but the word of the Lord will sustain you. You will come out victorious. You will come out with a testimony. Zvinoita breakdown, zvinounza ma breakdown muupenyu zvakawanda. People can neglect you. Ira yatiri yeCovid inogona kurwisa a business rawanga wakafunga kuita, zvawanga wakaronga kuita. Ma breakdown muupenyu mazhinji. Asi zvakadaro a breaking net yakabreka a record of a great catch. Saka Jesu paari kuti kuna Peter, I will make you fishers of men. He is saying, musazotarisa the breaking zvinokurwisai, vanokumukirai, vasingakutendei. Shoko rangu richakusustainai to an extent yekuti you become men of influence in your community. You will become a man of influence in your nation. Uri net risina simba, nokuti muutera wedu Mwari unotaridza simba rake. Mangwanani ano hama dzangu, usatarise vanokumukira, usatarise zviri kurwa newe. Ramba wakamira pashoko rake. You will testify the goodness of the Lord even in hard and trying times. You will testify the goodness of the Lord even in these hard and trying times. Pastor Shepherd Abrams, may the good Lord bless you. A good morning to you. Sister Shami Sojek, a good morning to you. May the good Lord bless you. Esther Machaire, a good morning to you. May the good Lord bless you. Baba ndinonamata mangwanani ano. Zvishiwo zvevana venyu. Munguva ema challenges, munguva ezvizhinji zvinounza ma breakdown muupenyu. Ndataura an anointing of breaking a record even in such a season. An anointing of breaking a record even in the midst of trouble. They will testify the goodness of the Lord. Baba ndinonamata nyasha nekubata kwenye kunoshamisa mangwanani ano. Vanhu venyu zvavanoshuwira nekutsvaka ngazvizadzikiswe. Ngavave zvapupu, ngavapupure kunaka nekugona kwenyu mumazuva anorema akaoma kudai. Their nets began to break, but the breaking net yakabreka a record. A breaking net yakabata a great catch. Ndataura nyasha nekushamisa kwenyu Mwari kuoneke muupenyu nemabasa evana venyu.
mumazuva ekuti mambure ari kubvarurwa, mumazuva ekuti mabizinesi ari kurwiswa, ari kuatakwa, mumazuva ekuti vanhu vanovamukira vachiramba kumira nawo, ngavaone kunaka nekugona kwenyu Baba. Ndataura a breaking net kuti ive ne a great catch mangwanani ano, nezita raJesu Kristu eNazareta. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Tinotaura nyasha nekugona kwenyu mumazuva anorema akaoma kudai, asi imi muri kutirwira nekutichengeta nekutigonesa. Tinotaura ruoko rwefevha nekubata kwenyu Mwari, mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose, imi Alpha, imi Omega, the beginning and the end, the mighty one, the God of Israel. Every plan of the enemy must be put to shame. Wakaipa ngaaronge zvaanoronga, arwise nemarisiro ake. Chatinoziva tichapupura kunaka nekugona kwenyu Mwari, nokuti as a breaking net, I will also break a record. I will testify the goodness of the Lord in the midst of trouble. Nyangwe vave nemambure ari kubvaruka, they even called their partners and they filled both boats. Vakazadza mabhoti maviri vashedza shamwari dzavo. Ropafadzo yenyu Mwari irege kugumira patiri, but tive people of influence even in community. Tiregere kuti ropafadzo ingozadza bhoti redu bedzi, asi Mwari ropafadzo yenyu ngaitapukire kuhama dzedu, kushamwari dzedu, munzvimbo yatinogara, vaone kunaka nekugona kwenyu. Scripture yandaverenga ndoratidza kuti Jesu wakakumbira bhoti raPeter, akaparidza ari mubhoti raPeter, akavaropafadza. Cast your net unto the deep. As Bible wrote, they even called their partners. They called their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled the boats. Kuropafadzwa kwangu kuregere kugumira pandiri, but kugone kuita reach out and bless others. Akakumbirwa bhoti ndiPeter, but kune bhoti riri kunzi rakazara futi nefish. They filled both boats. Jesu wakaparidza ari mubhoti raPeter, asi kana iri nhau yekubata hove zhinji, pane mabhoti maviri akazara nefish. They filled both boats. Bhoti rakumbirwa rimwe chete, asi kana yaropafadzo inotoda mabhoti maviri kuti azare nefish. Baba, ndiri kunamata, ropafadzo yenyu inofashukira nekutapukira. Ndiri kutaura Baba, ropafadzo isingagumire pandiri bedzi, but an overflow of a blessing, an overflow of a blessing. Ropafadzo inotapukira. Ndinonamata Baba, ropafadzo inotapukira ibate nyangwe pamusoro pevana vangu. Ropafadzo inotapukira ibate pamusoro pevabereki vangu. Ropafadzo inotapukira itapukire nyangwa muhama neshamwari. Ndataura Baba, kuropafadza kwenyu kubate nyangwe neshamwari, nyangwe nehama. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, iyemo wakarurama kumusoro kudenga anogona. Mangwanani ano Baba, mangwanani ano mutsvene, imi musinganyadzisi, Mwari wezvokwadi, wakatendeka, wakarurama, mutsvene, takupai mbiri nekukuremekedzai. Tiri kunamata Baba, an overflow ye blessing, an overflow ye blessing. They filled both boats. Bhoti rakakumbirwa naJesu i1, but kana yana uye hove zhinji neropafadzo, pane mabhoti maviri. An overflow of a blessing. Ropafadzo yakakura. Baba, ndinonamata nekukupai mbiri mangwanani ano, kuti kana ropafadzo yenyu yakuuya Mwari iregere kugumira pandiri bedzi. Murangarire Mwari vari pedyo neni, murangarire Mwari the partners. Rangariraiwo Jehovha
the partners. Bible rati, he called their partners and they came and filled both boats. Baba ndiri kunamata vana venyu vamakabata moyo wavo nekuda kweivhangeri yenyu, vanomira nekuda kweivhangeri yenyu Mwari, vanomira nekuda kwekuparidzwa kwaKristu Jesu. Musavasiye vakadaro Mutsvene. Mabhoti avo Mwari ngaazarewo nehove. Mabhoti avo Jehovha ndataura financial breakthrough. Mabhoti avo Baba ngavava nehove nekuda kwekuti vane ukama naPeter. They called their partners and they filled both boats. Mutsvene wakatendeka, ndaakutaura Baba ine overflow, kuzadzwa kwemabhoti maviri nehove zhinji nekuda kwezita rekuti their partners. Baba vanomira neivhangeri yenyu, vanomira nekuda kweshoko renyu ramakadyara mandiri kuti ndigovere nyika Mwari, kuti vanhu vakuzive vatendeuke. Vanomira neuvhangeri, vanomira nekushumirwa kwevhangeri. Baba ndiri kunamata mangwanani ano, ngavarangarirwe Mwari, ngavarangarirwe Jesu, ngavarangarirwe Mutsvene, vawanirewo nyasha Mwari. Vanawo mabhoti avo Mwari, naivo vanodawo hove zhinji mukati memabhoti avo. Ndiri kunamata Baba, ndinovashedza saPeter kuti mabhoti avo iko zvino ngaachizara nehove zhinji. I pray for financial doors to be open in the life of partners. I pray for doors to be open in the life of the partners of the gospel. I pray, Almighty God, for your protection, blessing, and favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Makandidana nechikonzero, mukandiita izwi, a voice unto nations. Mukamutsa moyo wevana venyu Mwari kuti vagone kumira neivhangeri yenyu mukuparidzwa kwayo. Makapinda mubhoti raPeter, asi pakubatwa kwehove hamuna kungobata Peter hove bedzi. Nyangwe pavakadana shamwari dzavo, their partners, vamwe vavo, their colleagues, they filled both boats. Baba ndataura kuropafadzwa, ndataura overflow, ndataura blessing inotapukira. Iye wakandipa upenyu, iye Mwari wakandidzora ukandimisa pabasa rake. Mumazuva ekurwara nekutambudzika mukandiporesa Mwari, mukandiita izwi kuvana venyu. May the same grace, blessing, favor, and anointing flow unto their lives. Tinotaura Baba kumabhoti emapartners, mabusiness emapartners, marelationships avo wanano dzavo Mwari, vana vavo Jehovha vachengetwe nemi. Mutsvene wakatendeka, Mwari wakarurama, an overflow of a blessing, ropafadzo inotapukira. Favor yenyu Mwari ngaende kumabhoti avo nezita raJesu Kristu waNazareta. Takupai mbiri, takuremekedzai Mutsvene, namatwai nekusingaperi nokuti makanaka. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Esther Machaire, may the good Lord bless you. Sister Shamiso Jack, God bless you. Sylvia Dumbu, God bless you. Mai Mukwena Muguti, may the good Lord bless you. Blapimbas Mwari wakuitire nyasha. Constance Shava Sikupa, may the good Lord bless you. Sister Patience Mukura Jija, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mochinos Irene, may the good Lord bless you. Nyasha Zwanzwe, Mwari wakurire, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei mangwanani ano. Ndataura ropa fatu, ndataura in overflow. Nyangwe mambure akatanga kubvaruka Bible rati, vakabata zhinji, vakashuka pakushedza nevamwe vavo, mabhoti maviri akazara nehove. Kudenga kuna Mwari une nyasha. In the midst of challenges and trouble, you can testify the goodness of the Lord. You will testify the goodness of the Lord. Ndi Mwari wakanaka, Mwari vanoita zvishamiso. Shoko ravo rine creative ability. Jesu pavakati let your net down, hove dzakanzwa.
vakabata hove zhinji zvavanga vasina kuita during the night, nokuti vakasvikirwa mangwanani vachitowacha mamburi kuti vaende kumba, zvekubata zvaramba. Zvoreva kuti ivo pakuraura vaitoraura ari manheru. It was the right time for them. Nekuda kwekuti kana ari manheru, hove dzinongobatwa randomly, dzinongosanganiswa neneti nokuti hadzisi kuona kune rima. Kana ava mangwanani dzinoti netsei kubata nekuti dzinogona kuona. Zvichirevei muupenyu hwedu? Ropafadzo ichauya muupenyu hwako. Ichauya even outside the season yawaitarisira. The blessing or the favor of the Lord iri kuuya muupenyu hwako. Haisi kuuya nokuti it's the right time. Iri kuuya even in a wrong time according to the mind of man. Iri kuuya mumwaka nemusizini munguva yawanga usingatarisiri. Hazvisi kuzongoitika nokuti mwaka wacho ndio zvinhu zvacho zvakarongeka. In the midst of trouble, you will testify the goodness of the Lord. Mangwanani dzakabatwa hove zhinji. Ivo pavaienda kundoredza vaienda manheru. Kana mangwanani vaidzokera kudzimba. Asi musi uyu the season yakashiftwa, which means the presence of Jesus yakavaita usher into a season of blessing, although time yacho munnatural was not the right time. Shoko raMwari rakacreata a season, mwaka, nguva yekuti vagone kubata zhinji. Yet ivo vanga vauya manheru vakasabata. Mangwanani vaapedyo kuenda. Jesu paakauya, zvorati Jesu kuuya kwake kwakauya a season, kwakauya mwaka, kwakauya the right time ya blessing. May God favor you mumwaka wakadai. Zvikaitika when things are okay, mwaka uri right, unogona kusaona kugona nekunaka kwaMwari. Ngazviitike munguva yekuti vanhu vese vanoti zvafamba sei. Season yatiri handiyo. Mwaka watiri harugone kuti paitike izvozvo. Uchavaudza kuti kuna ane shoko randakatenda anonzi Kristu Jesu ari kukonzera kubatwa kwadzo. Saka varume Bible rati they left everything and followed him. Vakatozva kuti zvaitika pano hazviitike in the natural. This is a miracle. This is a greater blessing. Nguva yatabata hove zhinji taifanira kunge takadzibata manheru kwakasviba. Ingawani tiri kudzibata kwakachena. Padzinofanira kunge dzakangwara dzichitoona kuti pane neti kuti trepa dzichitiza. Asi dzakabatwa zvakadaro. Ropafadzo iregere kutiza upenyu hwako. Blessing nefavor iregere kutiza upenyu hwako. Hove kana ava mangwanani kuine light dzinogona kuona mambure, dzinogona kutiza kuenda kure. Saka havaiva kuzoredza uri usiku. Asi miracle neblessing yakakonzera kuti vabate zhinji iko kwakachena. Mwari werugare vakuropafadzei. Mwari wenyasha vakugonesei. Ndanamata pamusoro poupenyu hwenyama dzangu. Ropafadzo yaJehovha mumazuva ekuti vanhu vazhinji azvitarisire kuzvigamuchira sangana nekugona nekunaka kwaMwari. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Bye bye for now. God bless you. Amen. Baba, ndakutendai nekukupai mbiri. Ndakuremekedzai mangwanani ano. Ndaisa Baba mabusiness avo muruoko rwenyu. Ndaisa Mwari marelationships avo muruoko rwenyu. Mafamilies avo Baba ndaisa muruoko rwenyu. Mumazuva eCovid-19 mwaka nenguva dzekurema kweupenyu, when things are slow and not moving, breakdown akawanda kudai, I speak breakthrough and favor in their lives. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. Bye bye.
murare munyasha hama dzangu. May the good Lord continue to protect you and bless you. Zvamunobata zviendeke. Mwari vazarure masuo. Neti richibvaruka, hove dzichiramba dziripo. Zvinorema nekurwadza zvichikurwisa, nyasha dzichikuchengeta nekufudza mberi. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei nyasha. A good morning to some, a good night to some. God bless you. Bye bye. Thank you so much.